Durango, Messiasen, Dichinamata Muzira, Tanzibi Zekudenga, Dissimuzen, Dimisani, Neruda Wira Kudenga, Panjimoya. Sekudenga Dikukwira munzira Nekudenga misiese Dichinamata munzira Tenzi ndikwize kudenga Nisimute nimisenyi Neruda wira kudenga Panjimbo ya kakwira Tenzi nimise kudenga Angili zango kukara Apopane kupopana Asira mwe bangagara Inindi noda kusoro Disimute nimisenyi Neruda wira kudenga Panjimbo ya kakwira Tenzi ndimise kudenga Noda kukara kudenga Kana sata nandinesa Ruda hiro langurwese Yerwe kukara kudenga Jisimute ndimise njise Neruda wira kudenga Panjimbo ya kakwira Tenzi ndimise kudenga Doda kukwira kumsoro Jiwone kupenya kwenyu Jino na mazira kuti Tenzi ndimise kumsoro Disimute ndimiseni Neruda wira kudenga Panjimbo ya kakwira Tenzi ndimise kudenga Disimute ndimiseni Neruda wira kudenga Panjimbo ya kakwira Tenzi ndimise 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 Kwaziso ana omari toda kutenda mari zvikuru panguva dzino nemukana uyo atipa kuti tidzidze zvimwe zveukuru hwake. Vana omari ndoremekedza zvakanyanya nguva dzakaita sedzino nekuti mwari ndonzira yake yekuti batsira kuti tiponeswe. Handizivi chimiro chamuri mhai baba mukoma kana sisi asi munamata wangu ndewe kuti kwatiri ikoko dai mwari angataura nesu umwe neumwe nenzira yakafanira. Musoro wenyaya unoti shiboreti. Shibolet ndo musoro wenyaya. Endai neni wana wa Mwari kuna vatongi chapter 12 tida kuverenga verse ya 1 kusvikira verse ya 6. Vatongi chapter 12 verse ya 1 zvichidzika. Zvino varume vaIfraimi vakaungana vakapfuurira kurutivi rwokumusoro vakati kuna Jefta wakapfuurireiko iwe kundorwa nevana vaAmon ukasatidana isu kuti tiendewo newe tichapisa imba yako pamusoro pako nemoto
Jefta akati kwavari, ini navanhu vangu takanga tichitambudzika kwazvo navana vaAmoni. Zvino panguva yataka kudanai imi, hamuna kuya kuzotiponesa kubva pamaoko avo. Zvino ndakati ndaona kuti hamuna kana kundiponesa, handina kurangarirawo upenyu hwangu, asi ndakapfuura ndikandorwa navana vaAmoni. Jehovha akavaisa muruoko rwangu. Zvino makwirireko kwandiri nhasi kuzorwa neni? Ipapo Jefta akaunganidza varume vose veGiriadhi akarwa naEfuraimu. Varume vaGiriadhi vakakunda Efuraimu nokuti vakati, muri vanhu vakatiza kuna Efuraimu imi vaGiriadhi. Muchagara pakati paEfuraimu napakati paManase. Ipapo vaGiriadhi vakandogarira mazambuko eJordan paiyambukira vana vaEfuraimu. Zvino kana umwe wavakatiza kuna Efuraimu akati, "Nditendereiwo zvekuti ndiyambuke." Varume veGiriadhi vaiti kwaari, "Uri muEfuraimu here kana kuti kwete?" Iye akati, "Kwete." Ipapo vakati kwaari, "Zvinochiti Shibhoreti." Iye ndokuti Shibhoreti. Nokusagona kureva kwazvo. Ipapo vakamubata vakamuuraya. Pamazambuko aJordan nenguva iyo vaEfuraimu vane zvuru zvina makumi mana nezviviri vakaurawa. Dai Mwari angakomborera kuverengwa kweshoko rake. Vana vaMwari, tiri kuona pano Efuraimu dhuma-dhuma naJefta. Efuraimu unosvika kuti iwe Jefta, kubudirira kwako sei zita rangu risina kutaurwawo. Varipo vanhu vana vaMwari vanonetseka, hana kutozvimba negodo nekuti sei wabudirira zita rangu risipowo pakubudirira kwako. Ndenga rekuti haona kundidana kuhondo, saka ndaakutopisa imba yako. Ruvengo runosvika pakupisa. Naiwe Efuraimu, unovengereiko hama yako? Ko Jefta akutadzirei naiwe Efuraimu? Mozi aichitotaura kudai, motozoona vana mai kuti ehe, murona iye haana chaakambotadza kana wani, asi unotodumbirwa pamwoyo. Uro kutosungika kudai, nemhaka yei sei ari pedyo neni iye abudirira? Ndisina mboudzwawo kuti matenga Honda Fit. Matengerei Honda Fit musina kundiudza? Inzwa Efuraimu, usarwadziwe nekubudirira kwehama. Achisi chiKristu kutambudzika nekusimukira kwevamwe. In fact, Jesu anotibatsira naye muende mberi mese. Akabatikana nekutya, akabatikana neshungu. Naiwe Jefta, ndakutondopisa imba yako. Hatred, kuvenga, kurwadziwa nemunhu kusvika pakuda kutopisa imba yake. Asi nai mwana waMwari, hamuna kuverenga here Johani wekutanga 3:15 achiti anovenga akatofanana nemurai. Mwoyo mako une hasha, asi maziso aMwari utori mhondi. Kutovenga hama yako, mopinda mese pachechi, munoimba mese, asi kakuvenga ikakaka, kuna Mwari uri mhondi. Enda anowanzovenga kazhinji kacho wana waMwari, munhu ari pedyo pedyo. Vari kure havana basa nazvo. Ukaita kaHonda Fit kako uri kure, hatina basa nazvo. Asi chingoshaina shaina nedhirezi nyowani uri munhu wepachechi pangu. Ndoo panouya vavengi. Vana waMwari nzwai, anokuvenga hasi wekure, anokuvenga ndiwe pedyo. Keini chai chai, akavenga Abel, munun'una wake, blood brother, buda ndibudewo. Anovenga murai, dzikai nenyaya yacho miione. Ruvengo paro rairamba ruchikura, akatozopedzisira auraya Abel, munun'una wake. The first murder case in the history of the world. Dzidzirai vana waMwari kuti mwoyo unoda, nekuti kuvenga kunounza kuuraya. Ndozvakaita Judas, aitofamba naJesu pedyo naJesu. Asi ndiye anoenda kunomutengesa. Omutsoda songa anomuda, iye achimupa kuvavengi. Zvine njodzi kuchengeta kapfungwa keruvengo. Zvine njodzi vana waMwari kuita pfungwa yekuda kuchera vamwe nekuseri uchiita makuwa. Mwari achizoona chizukuru chaSatani. Satani anga akatiitwa kerubhi inofukidzira. Ko naiwe Lucifer, Mwari atadza here kukunza padhuze? Uya padhuze uziye zvizhinji pamusoro pangu. Kwa kutopandukira Mwari, aiwa, Efuraimu akapandukira Jefta. Ndakutondopisa munda wako. Zvikanzi naJefta kondindadi. Ingawa ndakakumbirai paya mukasandibatsira. Vanonyanyoda kunyanyomirizika mirizika munyaya dzevamwe, havanzobatsiri futi kazhinji kacho. Ada kungonzwa uchiita prayer request. Ndinamatirewo ndiri padambudziko, taurai zvimwe. Ndinamatirewo ndiri padambudziko, zvopera ipapo. Haana chaanoita.
dzidzai kusavengana. Saka Jefta avengwa naEfraim. Efraim anoti ndakutonopisa musha wako. Nemhaka izvozvo Jefta akataiwa andingamiri wondoihombe. Efraim ane ukasha. Ukasha huna Efraim. Ndikatomira hakuna chinobuda. Ndadii ndaita something. Bhaibheri rinoti ipapo Jefta akandobatana naGiriad. Wana mwaridzwai muhondo naSatani panoswaka maKristu anobatana. Gati batane, you cannot fight the devil and win by yourself. Pano tsakwa anobata, muibo vati ndinamatire, neniwo ndigokunamatirawo. Usaita chiKristu cheumbimbindoga. Uri mukona makwe imomo, uchizvinamatira wega, tsvakawo wekubatirana naye pakurwa naSatani. Wana mari Efraim ari serious. Efraim ari serious, anotsvaka kuparadza tese. Kunototsvakwa ana baba nana mai, wakomana newasikana, wanobatana mukusimudzirana pachiKristu. Panotsvakwa chechi inoungana mukubatana pakurwisa Satani. Kana tikasabatana wana waMwari, Efraim unokurira. Ingwani Jesu akuenda kudenga. His last prayer request. Aiziya danger ine kereke. Pa John 17:21, zvikanzi, Father, I pray that they may be one. Ona kuti Mwari akupindure munamato wako, wadii wambupindurawo munamato waJesu, ubatane nehama. No room for divisions, no room for selfishness. Panotsvakawana baba namai vanobatana mukusimudzirana pakutenda. Umwe achidonha, hausimukana wokuselebreta nekupembera, musimudze basa riende mberi. Acts chapter 2, verse 1. Mweya waMwari hauna kudzika kusvikira vabatana. In one accord. Vakati vava panzvimbo imwe chete, vaine mwoyo umwe chete, ndopakadzika mweya waMwari. Iri ndovhangeri Jefta raakanzwisisa. Kuti ukunde Efraim hama yangu, tsvaga Gilead mubatane. Vabatana Jefta naGiriad. Nao chimurenga chakatanga. Ndokutanga kurwisana. Efraim nekoko. Jefta naGiriad nekoko. Vachirwisana. Wana waMwari mune simba mukubatana. There is no power. There is no power above the power of unity. Unity of purpose. One purpose to lift up the Savior. Vakabatana Jefta naGiriad. Ndokurwisa Efraim. Kusvikira Efraim akundwa. Nao wana waMwari fofamba ineni pano. Nao Efraim akundwa. Kunonzi vakatanga kutiza. Umwe neumwe achipfekera achiinda. Vachitiza asi Gilead akangwara. Ndokunogarira paJordan River. Agara ipapo kupisha matende. Tiza tione Efraim. A day is coming. Unogona kutiza. Oita siwapukunyuka. Bati zuva reJordan richasvika. Bhaibheri rinoti vakasvika ipapo. PaJordan River. Anga atiza umwe kwa Efraim. Kana atiza aisvika ipapo ovhunzwa kuti naiwe uriwe kwa Efraim here. Kana kuti uriwe kwa Gilead. Uri kwe rutivi runopikisa here. Kana kuti uri wedu. Uri kumuvengi here. Kana kuti uri kwedu. Zvino iye akati aiwa ndiriwe kwa Gilead. Vaibva vamubvunza a simple question. Chiita kuti Shibboleth. Kana uri chinevaidi kuti ndiri kwa Gilead, taura kuti Shibboleth. Bhaibheri rinoti ivo vaibva vati Shibboleth. Kureva kuti vaitadza kuburitsa kwazvo mutauro wacho. Vana waMwari nzwai, vanhu vekwa Efraim vaibva vatourayiwa ipapo pakutadza kuti Shibboleth ndopaiperera upenyu hwavo. It was the password. The password to cross over Jordan. Ukasabata pa Shibboleth wavhiringanya yese. Wana waMwari ndirikuona vaEfraim achifunga pakati pavo. Toita sei kuti tifure pa Jordan. Ngatipfekei sekapfekero keVaGiriad. Tikapfeka sekapfekero keVaGiriad. Tichayambuka pasina matambudziko. Tadii taimba nziyo dzinoimbika kuGiriad. Nekuti vakanzwa chimba kaimbiro kavo vachatendera kuti tifambe. Wana waMwari nzwai pretense will not take you far. Wazhinji wana waMwari wanotopfeka kapfekero keVaGiriad. Ehe, wapfeka hako semuGiriad. Ende kafambiro kako, step yacho ndeye utsvene. Unotoona uGiriad uzere nekafambiro kake. Kudhoka hatorofi, you won't miss the point. Anopfeka inifomu yakazara, uyu mudhoka chai. Wana waMwari nzwai, nyaya haisi pakupfeka seVaGiriad. Nyaya iri paShibboleth. The password to cross over Jordan. Aita asvika paipai, vaGiriad vakatarisa, kafambiro kake ndewedui. Onai katauro kake ndewedui, kaimbiro kake ndewedui. Onai zvipfeko zvake ndewedu chaiyo.
Mamboona here kasekerero kaari kuita muGiriad kusekera pachiGiriad. Asi dzimwe nguva zviri kunze zvakasiyana nezviri mukati. Mwari haatsvaki maKristu anopangidza sevanotya Mwari. Mwari haatsvaki maKristu anoratidzira kururama. Mwari anotsvaka vanhu vanomunamata mumweya nemuzvokwadi. Asvika papeunze vakuru makadii zvenyaya watiripo ndaona kafambiro kenyu muri muGiriad imi. Muri muGiriad zvedi here? Iye ari muEfraim obva ati hongu ndiri muGiriad. Kana uri muGiriad chiita kuti Shibolet. Iye obva achiti Siboret. Otourayiwa. Kafambiro ndekedu asi uri wedu zveshuwa here. Mwari anotsvaka maKristu anonamata Mwari mumweya nemuzvokwadi. Amuna verenga here imi? John chapter 4, part 23. Zvikanzi nguva yasvika nazvino yave pano. Vanonamata Mwari ngavamunamate mumweya nemuzvokwadi. Majenareta munotipa chiita makrusedhi Mwari ngaakudzwe. Asi uchabatikidzwa paShibholet kuti mwoyo wako ndiwa Mwari here. Varipo vazhinji vanoti ishe ishe nemuromo. Ishe ishe pakupangidzika kwavo asi mabasa avo mwoyo wavo zvedi zvedi wakasiyana naMwari. Uniforme joka unofika. Eiwai unotofeka. Asi zvichaoneka paShibholet. Pa Jordan River, kuti do you belong to God or you belong to Satan? Inzwai vana omari, inzwai vana omari, Shibholet, ndozva kabunza musiyano, pakati pevaGiriad vazvokwadi, nevaGiriad vefeki. Inzwai vana omari, mutauro wedenga, haudzidzwe pa Jordan River. We will not become saints when Jesus comes. Nguva yekuvimbika, kuperera kuna Mwari, inguva yanhasi. Mukana uchiripo. The language of heaven is practiced before the second coming. Mutauro wedenga password yekudenga. Ngai wanikwe iko zvino. Mozi yaona umari. Password yekuenda kudenga. Chimiro cha Kristu. The character of Jesus Christ. Zvimwe zvese tingaite asi Shibholet yako une chimiro here cha Kristu. Aisa tamba ba Jesu. Pana Mateo 5. Verse 8, paanoti vakachena pamoyo, ndove gavachaona Mwari. Awoni Mwari, kana usina kuchena pamoyo. Verse 8, vanopfeka masuti anodhura, ndove vachaona Mwari. Kutaridzika kwako semuGiriad, asi paShibholet chakubata. Vamwe vanopfeka madhirezi marefu, achiimbira zvinyoronyoro, haatodyi zvinhu zvizhinji, zvakanaka, asi pamoyo pako uri muKristu zvedi here. God is sick and tired of people who pretend to be Christians. People who act like Christians. Be a Christian indeed. Anosika pa Shibholet. Tanzwanya yako. Tatukuona zvese asichiti Shibholet. Iyo kati Shibholet. Toziva kuti uri muGiriad. Zvino vamwe. Vamwe. Zvese ndezve chiKristu. Asi moyo yavo yakapatsana naMwari. Vesi noti benzi. Dear not mumoyo, Mwari hakuna. Never mind your outward works. Totoziva munhu akanaka. Asi moyo mako, une moyo wa Kristu here. David obati Mwari, sikai mandiri moyo mutsva. Create within me, a new heart. Because the character ichapinda kudenga, I character ya Mwari. Kana Jesu odzika nemakore, akuya kechipiri, haasikuya kuzoparidza, haasikuya kuzotendeusa vanhu, arikuya kuzotora vakatendeuka kare. Nguva yekutendeuka ndinhasi hama yangu. Nekuti kana tazvipira kuna Jesu, uchatipa moyo mutsva. Hanzi nevhesi kuna vose vakamugamuchira, akavapa simba rekunzi vanakomana nevanasikana vaMwari. Atiponeswi nemiono yevanhu. Everyone thinks you are holy. That's good, but not good enough. Munhu wese anokwira uchifamba achiona utsvene hunovaima uchienda. Vamwe vatori neutsvene hwavanozvipa ivo. Ndionei kaitiro kangu. Hamusati mamboona here kafambiro kandinoita ndionei ndiri mutsvene. Mifungo yevanhu haiponesi. Panotsvakwa mifungo. Ya Mwari ndo inoponesa. Kurevesa muKristu pajekerere, muKristu pakavanda. Kuchipisa kuchinaya usingabvi pazvigane zvimbiso zveshoko raMwari. Kaimbo kudzai imwe boka rinotinakidza zvikuru zvikanzi vamwe vacho vanozoona vari vatsvene azviponesi kuva mutsvene maso ako nekuti paShibholet uchabatwa. Jordan River iti Shibholet iye ndokuti Shibholet
vakafa ipapo 42,000. Vaitofunga kuti tapinda. Vaitosekondwa nekuvoterwa machurch structure. Ngavapinda vanhu vatsvene. Asi uchabatwa pashibboard. Nguva yasvika, will you stand for God or you stand by Satan? Shibboard. Inzwai pana Isaiah chapter 65, verse 5. Kuna wamwe muchurch, inzwai zvinotaura muprofita waMwari. Zvikanzi vanoti, mira woga, usaswedera kwandiri, nokuti ndiri mutsvene kupfuura iwe. Ava, hutsi mumhino dzangu, moto unopfuta zuva rese. Dear Isaiah, chapter 65, verse 5. Varipo vanoti vachifamba, akatarisa maramiro ake, otarisa maramiro eumwe, anoona atori mutsvene. Kana kudenga tichienda, ndinde ndiri pamberi. Kana muchizvidhauta, onai mai nhingi, onai baba nhingi, onai Mwari nzwai, the standard for heaven is not fellow mankind. Chichatiponesa, akusi kuinda pachikero, tichienzanisa zvimiro zvedu nezvimiro zvehama. Hama dzinorasisa, asi Mwari haarasisi. Aripo achifamba, don't come near me, musauya pedyo neni. Nekuti ndiri mutsvene kudarikai. Zvikanzi neBhaibheri manje naIsaiah, muprofita waMwari ari mumweya, zvikanzi pfungwa iyoyo manje, hutsi. Mumhino dzaMwari inokachidza kuti hachu unozoona iwe uri muKristu. Are you the author and the finisher of righteousness? Otarisa vamwe musauya pandiri, ndiri mutsvene. Self righteousness inoita kuti Ephraim azobuda pachena, azobuda pachena paJordan River kuti uyu muKristu pazita bedzi. Anga asina hake chivi. Pharisee and the publican. Jesu achitaura nyaya. Anga asina chivi mufarisi. But pfungwa yake yekuti, Mwari, ndokutendai, handina kuita seuyo. Onai uyo anoba, uyo anoura, kuita database rezvivi zvehama. Anospecializa pakutsvaka zvakaipa zvevamwe kuti iye aite sekunge ndiye mutsvene. Pfungwa iyoyo vana vaMwari inogona kumbokusunungura kwekanguva. You may last for a while as Jordan experience is coming. Pashibboard pane nyaya. Panotsvakwa mweya waMwari. Mweya waMwari ndeupi? Mweya waMwari hautasi vatadzi uine matombo ekukanda. Mweya waMwari unonyora pasi kuti him who is without sin, let him cast the first stone. Mweya waMwari unotarisa Pauro achienda kuDamascus kunotouraya. Haatangi kunzvera tsamba. Yaangapuwa nemuprisita Mwari haatsvaki tsamba. Anoti nhaiwe Paul, why do you persecute me? That very day, Saul was changed to become Paul. Pauro akaregererwa. Ndo mweya waJesu, mweya wokunzwira. Ndo mweya waJesu, hausimudziri zvivi kudarika nyasha. Ndo pfungwa, the character of Jesus. Anzi naFiripo, 2 pavhesi ya 4, ivai nemoyo wanga uri naJesu. The Pharisee and the publican. Pharisee ana chivi. Publican, zvaiswa pachina zvivi zvake, one by one zvawaridzwa. Ochimira paya, zvikanzi akatadza kana kusimudza musoro. Ana chivi chaipo kana nacho mupublican. Pharisee adonomodza zvese. He had invested a lot of time in investigating people's sins. Zvaudzwa pachena zvese. Mwari panopera chapter anoti wandogamushira mupublican ane moyo unotendeuka. Iwe mufarisii, hatina hako chivi chako chatoziya. Hauna zvakaipa zvawakaita zvatoziya. Asi pfungwa yekuona uri mutsvene kudarika vamwe. Pfungwa yekusimudzira kuti kunaka kwako nekuipa kwevamwe. Ndo inoita kuti uraswe. Pashibboard wana Mwari. Pachabuda zvizhinji kuti waiti wako munhu waMwari uchita zvese. Asi ruvengo rwuri mumwoyo. Ende Mwari anodhila nezviri mumwoyo. Zviri mumwoyo ndo zvine nyaya. Chivi chakadonedza Satan bva kudenga chaisati chabuda mabasa. It had not been executed. Isaiah noti wakati mumoyo mako chachiri chivi chemumoyo. Ende pazuva iro zvemumoyo zvichazikanwa apo mambo apinda. Ona Mwari nzwai, tikaita zvese asi zvakakosha kuchenesa moyo yedu. Let's have a Christian life that is pure indeed, pure before man and pure before God. Nekuti zuva richasvika, zuva richasvika vana vaMwari, pauchanzi taona zvese izvi. Majinarita wakatipa, kumukwaya waitoimbira, wana wanga watori mudhikonesi, mazambia waimonera, nedhuku waitosunga, zvekudya wanga wari kefu, wauna kana wakamborova kana kutuka, asi chimboti Shibboard.
Wazhinji wachashamisika. Ndingatadzawo ndini kungoti chibhoreti shuwa. Panotsvakwa moyo. The password to heaven is the character of Jesus Christ. Atiponeswi nezvinofungwa nevanhu. Atiponeswi nezvatinofunga isu. Panotsvakwa ana baba namai vanodurura moyo yavo kuna Mwari kuti Mwari, I am a sinner, just as I am without one plea. Says on diri, asimi mari, makandifira. Panotsvakwa baba, vanemba 188, chief of sinners, though I be. Kana diri mutadzi, asi Jesu akandifira. Nekuti simba ra Jesu, rinobvisa vatadzi kubva kusarurama, kuisa mukururama. God and God alone has the power to convert candidates of hell to become candidates of heaven. Nekuti ndiye ega anoona moyo. Vunza Jeremiah 29. Ini mari ndosiya moyo. Jehovha anonzvera moyo. Panotsvakwa ana baba namai. Wakomana nevasikana anoti moyo wangu ndozvipira kwamuri. Kana zuva rasvika Jesu akutora vakaita kuda kwake. Pachatsvakwa vanhu vane moyo yakachena. Only those who are pure in heart will see God. The password for heaven is the character of Christ. Nditenderei Mwari, ndizvirambe, ndizvirase, kuti Jesu asimudzirwe. Kana ndofamba, vanhu ngavaone Jesu. Kana ndotaura, vanhu ngavaone Jesu. Kana ndoimba, vanhu ngavaone Jesu. Kana ndodya, vanhu ngavaone Jesu. Nekuti achatiponesa ndiKristu. It is the character of Jesus that will be our password to heaven. Namato wangu wanawo Mwari, ndoti nguva yasvika, iwe neni. Tiwanikwewo takagadzirira. Tisazonyare pa Jordan River. Takutadza kuti shibhureti. Mwari ngatibatsire tive nechimiro chaJesu. Hanzi nemuimbi pa 131. Ei Mwari ngandifanane naJesu. Ave muponesi wangu. Ndizadzei nemweya garai neni muponesi. Mwari ndibatsirei ndipfawe senjiwa. Ndive nechimiro chaJesu. Kana Jesu asiri mukati medu. If Christ, the hope of glory, is not in us, we will by no means make it to heaven. Atiponeseki kana Kristu asiri matiri. Angato riska Mwari kugadzira kameka Satani kechi tu. Panotsvakwa ana baba namai. Wanoti Mwari, here I am. Come into my heart. Upenyu wangu wakasviba ucheneswe sechero. Hymn 71. Tenzi, handinangisi zvepasipo. Ndinotsvaga musha wekudenga. Status wangu zvakawanda. Zvakawanda sejecha, asi ropa renyu Mwari rinondichenesa. Mukana uripo hama, mukana uripo, kuti zvitema zvakatsvuka zvigocheneswa sechero. Dai maranga tisa zvakanaka, nguva paichasvika Jordan River. Nguva paichasvika Jordan River, iwe muEfraim, iwe muEfraim, usatadza kutaura kuti shibhoreti. Nekuti chimiro chako chinenge chashandurwa naJesu. Wawe kwa Gireadhi. Satana ni wanu wake, asi Mwari aripo kusunungura wanu varu mteo ya Satana. Wagu wa wanu wa Mwari. That's what the altar is for. Do makanei mkana uripo. Do makanei mkana uripo. Nyango shitema zaka wanda sejecha. Asi Mwari anozichenura. Rahabi, chifewe. Kujeriko, Rahabaito zikanwa, achifewa zemandiriri. Bati Mwari ashanda nae, munomuona pana Matthew chapter 1. Apa magamba yekutenda, apa pa genealogy of Jesus Christ. Wakaita rupande kuti Jesu azvarwe Rahabi, chifeve. Nekuti Mwari anochinja moyo. Mary of Magdala, aiva mhombwe, aitozikanwa. But Mwari amuitira nyasha, munomuona pa first person kuona Jesu, Mary Magdalena atendeuka. Munhu mutsva, because Mwari anospecializa pakuchinja moyo. Utsvena haugoni kuwana mukoma wako, utsvena hauwani kuna mai vako, hauwani utsvene kuna baba wako, unowana utsvene kuna Kristu. Ndiye ega anochinja moyo weibwe, okupa moyo wakanyorovera, moyo wenyama. Unoita kuti tigone kurarama upenyu unoda Mwari. Ma panguva dzino anawo Mwari, ndakunamatira. Anoona ari parutivi Mwari ndibatsire. Ndoziva upenyu hwangu, ndoziva upenyu. Just like David, my past is ugly. Ndikato, Jesu akauya iko zvino, ndiri muEfraim chaiye asingagoni kuti shibhoreti. Tarisai mune Bhetishebha uyu, ndandina Bhetishebha zuro chaiye chaiye. Onai uraya wandauraya uyu, ndakapomba, ndikauraya, ndikanyepa, ndikaviga zvakaipa. Asi Mwari mune simba rekushandura moyo wedombo uve moyo wenyama. David anotionekwa pana Matthew chapter 1,
ari pa genealogy of Jesus Christ. Jesu vatoti, maro vati, David is the man after my own heart. Mwarane simba rekuregerera. Taona matai kuzino, mwari muto ndiziwa, dinezi yuza kawanda. Tikata kuruji kwa nguwa zara zivi, kuruboshe kwa zara zivi. Nechi miro changu ichi, dini type runo ki siborate with confidence. Siborate, siborate. But pano tsuwa kwa wanu wane password to go to heaven. The character of Christ. Naguna matai kuzino, naju shiro chako, pauri papo, kota misa usuoneni. Chinamata kuna mari. Marati basire. Tigo guna kuzopone sikuwa. Nguwa iyo Jesu. Pacha zika ni makore. Takunamata. Babo edu wari kudenga. Maita inyuma tisira pachena. Kutichati ponesa. Kutiende kudenga. Hausi ukama na mfundisi. Akusiku feka maroku anodura. Chati ponesa mari. Akusiku zika na nire nirese kutirano wakanaka. Chati ponesa kuwa makristu akaperira pamoyo. Anichi miro cha Jesu. Nguwa ya ito shikana sunaya pano, vana matamwari, vamu namate mumweane mzokwadi. Tiri watazi mwari. Zijinji itakaita. Zimiro zeda astari siki, atiko zere kumira pamberi penyu mwari. Astotenda na Jesu, nekuti na zino, alimubishi kushandura moyo ya kaipa, kutive moyo ya kanaka. Tigogona kuona mwari. Tiba tirei mwari. Muti itirezo ya kanaka. Tire gererei. Patika kutadzirai, mutipe simba rekukuraramirai. Zaiti kwa zapera, kwa naka kumusha, tigome rengwa hapa, nema chaponeswa. Ta kugona kuti shibolet, the password of heaven, the character of Jesus Christ. Ta kumbra yesu nekuten, mustara Jesu. Amen. Ungatore apapasi, meru faro raro. Se ascendire angu Jesu anogara narini siti zake takatama erudo rarukuru rununu narwa kakomba chitito cheupenyu unga to Passi, undipe angu Jesu, anondia ratamwea, naendi noso imba, titita geta katama, nerudo, rorukuru, rununu, karwa kakomba, chitito, che upenyu, unga chore ako pasi, unipe angu Jesu, dione kufara kwake, kondifata munzira, sitita kegeta katama, nerudo, rorukuru, rununu, raraka komba, chitito, che upenyu, unga tole ako pasi, unipe angu Jesu, dino si mira mchinjiko, dakara imuone, Titita geta katama nerudo Yorukuru rununu Rorwa kakomba Chitito che upenyu Titita geta katama nerudo Yorukuru Komba chitito che upenyu rununu raraka komba chitito che upenyu rununu raraka komba chitito che upenyu